pamwe kunonzi mwana asingachemi anofira mubereko. Amai Jilimba vakumbira masofa kuna Madam Bose sevanotamba. Madam wakati aiwa dobu ya izenyu mutore masofa. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So Amai Jilimba vati ivo mwana wangu Madam Bose ndiri pano ipawa amai vako masofa angu ayo mwanangu ndi kudhara. Madam Bose avana kumbopedza nguva 16 minutes after Amai Jilimba vakumbira vabva vangonzi Amai Jilimba, come mommy and get I love you so much. Musanonoke because ini ndakumbomhanya kunotora sofa rangu kuKalundiki Exports. So Amai Jilimba guys pasina nguva vangozvikumbirirawo vakati vedwe ndipeiwo sofa. Nyaya yekuda kumirira kuzopuwa naBruno inyaya inorodza zvikuru. Munomuziva Bruno guys, aiwa anokukuvadzisai. Munopuwa nhasi asi mangwana anokuvinga ubva toti ana Mai Jilimba shandai nesimba muri vanhu vakuru tokupai masofa isu vana vadiki. Saka amai vangoti aiwa beta vaende kuna Madam Bose. Vamwewo manetizens vari kuti tinofara zvikuru Madam Bose maita basa rakanaka. Zvinoratidza kuti hamuna masaidzi nekuti Mai Jilimba vanombowandira kuna Mai Titi. I'm so happy for you mama dai mabva madaidzwa kunoona Victor uko. You deserve every good thing. You are a true example of a good mom. Raenda hiro. Thank you mama. So far Mai Jilimba ranga raneta zvaro. Next time muticheukewo isusu tisiri macelebrity tinodawo zvakanaka but mukana wacho hatina wekuzviwana. Thank you Madam Bose. You deserve it. Hamuna side kubatanidza vana venyu ndo basa renyu. That is why we love you. Madam Bose vagona zvavo. Kune vamwe vakadzi vasingagone kupa zvachose. Dai masofa iwayo atopushirwa paveranda ogarapo achingonaiwa nemvura. Vakakomborega ruoko runopa pane runogamuchira. Saka Madam Bose vatendwa zvikuru uye aiwa vanhu vari kudada nechinhu chaitwa nemwanasikana. Thank you guys so much for watching and please do leave your comments panyaya yedu.